Vaimbova mutungamiriri webato rinopikisa zvematongerwo enyika reCitizen Coalition for Change avo vanoitwa vaAdvocate Nelson Chamisa vodzoka vachidzorera kutukwa kwavanga vaitwa nauyo award winning journalist wemuZimbabwe anoti Hope Ching'ono. Atibatike zvechopu uchida nyaya dzinopisa ndisi workshop. Kana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana first time yako gara wasubscribe, ucomment, like, ushare. Toramba tichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Muzuva ranezuro pane chiitiko chakaitika icho zvakakonzereswa neuyo award winning journalist anotwa Hope Ching'ono. Akataura mashoko akaipisisa mashoko aiita kakudzikisira vanhu pakusapota kwavanoita Advocate Nelson Chamisa. So zvichakadaro vanhu vakaswera vachipikisana vakaririra vachipikisana nyaya iyoyo, asi muzuva ranhasi Advocate Nelson Chamisa vazongomuka vakapindura nyaya iyoyo nemadimikira vachiti, the courage to make a difference today. I encourage you to stay focused and embrace your calling to be a force for good and an agent of change. Let our actions and words overwhelm those negative talkers, naysayers, cynics, skeptics, discouragers, and detractors. Be a beacon of hope, shine the light, encourage others to inspire hope, radiate love, illuminate the world with the love of Christ, make this world a better place. Please take time to pray for our country, Zimbabwe, especially for those in prison and all those being persecuted for their political views. Blessed Sunday. Ndo mashoko avakapindura vachitaura. Asi nyaya iyoyo haina kuperera ipapo, nekuti vaHope Ching'ono vabvadzoka zvekare vachipindura vachiti kuna vaChamisa haikona kundipindura nemadimikira nekuti inini ndakakuisa mumapapiro angu ndikakuintroducer connections ekuti uzovapa uri papo, saka ndinogona kukudonedza uye ndinokuda. Asi mashoko avo vanga vanyora vachiti, my brother, you have my number. You shouldn't speak about me in riddles. Your popularity is partly due to my influence, which I can withdraw. I have taken you in my wings and introduced you to people who matter in the diplomatic community. I love you, Nelson. Asi vanhuwo vatanga kupindura nyaya iyoyo zvakanyanyisa vachiti, as an inspiring leader, what difference love you made. Kuti, brother man, I love you and respect you, but is this all you got for us? Change hungry citizens, there seem to be no practically in everything you do or say. You choose riddles over pragmatism. Toitora sei nyika with that strategy. Ipai the energetic guys vapedzise basa kana zvaramba. Mumwe akati toti kumuka president kwe asi titreo plan. Umwe akati your biggest enemy is your belief that God is only there for Nelson Chamisa and his supporters. You have actually ignored many instances where God has clearly shown you that he is not part of your delusional dreams. Mo arikubudikira arikuti, amen papa, you are now a motivational speaker. Akati wise words of hope. Thank you so much, remain blessed too. Asi tiri kuona zvekare Hope Ching'ono ari kuzoenderera mberi achitaura nyaya iyi, ari kuti zvoni zviri nani kuti tirambe tichipa pressure kuna Chamisa nekuti ndiye munhu akavhoterwa nevanhu. Atikwanise kuti tipe pressure kune vamwe vanhu vakaita sana Biti, kune vamwe vanhu vakaita sana Washman Ncube, kune vamwe vanhu vakaita sana Sengezo Shabangu, nekuti munhu akavhoterwa nevanhu ndi Nelson Chamisa. Ndosaka tichipa pressure kwaari kuti aite plan, arangarirewo vanhu vakamuvhotera, azokwanisa kuvamiririra panguva dzakaoma dzematambudziko dzavari kusangana nadzo, kwete kuita kunge anonge avarasa otanga kungovhura mavhesi asi vamwe vanhu vari pakusafa. Ndo hondo iripo yavari kunetsana yemashoko iri kutaurika muri yeZimbabwe. Ndo nyaya zvekare yandanga ndakakubatira pachannel yenyu yeKulian TV. Kana uchangotanga kusvika pana first time yako, gara wasubscribe, ucomment, like, ushare. Ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.